Iwe mdarewe. Usade kundibvisa pana Mwari wanzwa ka. Ndokumbira hangu $30 andakupa iwewe nemwana wako. Kasikai kundipa tione. Seka iwe mbwa. Handidi zvinzwa futi izvozvo. Anotorera mara zvako hange ndiani yeye? Uzvitsure mugenga iwe kunzwa. Mukufunga kuti ndiri kuita zvekutamba nemi handitika. Ndati pay me back my money now. Ndatolodza project inokuda kuhudofo hwenyu imimi. Kasikai, pay me back my money or else I'm going to report this issue to the police. Ramba izvenyu muone. Iweka kumeso kwako kumbishi wazwaka enda komangareko unoda tinotore basa nazvo baiso nyangwa wakati vanosiye polisi yese panapa kana makoni polisi yese munodondikuona ba kana makuda kusunga inini regeka ndotoda air force chaiyo nokuti ground force warumeka mbofe makandikuona ba haundiziwe musheba iwewe tatadzike siso he I want my money back. Ndamhanyiswa kumaofisi uko ndichinzi ndiri kutaura nonsense. Ndatobva anohanza vachada kundiona futi ikoko. Vanopenga zvanhu vacho ivavo vanongogaira asina nabasa. Leo mana isi takupa information manyama vaudotanga kuita zvako zvekungapi uzvitsure mugenga iwewe ukunzwa mfana wangu. Tapoiriwa papi ke isiso chinge utatokubatsira zvinhu svinhu wani warume soka uyu chere chamandudza chine musoro ndechipi naisekuru. Oh my Australian God, ndava ndapera simba ini. My $60 just like that. So it's very simple, sekuru washombole nemiwa sekuru baba washombole. So I got this project kaya ndiri kufanira kuita iyi ne-NGO yandiri kushandira ka. Ichabhadhara kamari kakatonaka. So inini semazira munongondiita kuti ndakakurira kwedu ku Melbourne ku Australia uko. Saka zvemuno muZimbabwe zvakaizvi zvinji zvacho ka I'm not that much versed with it. Imimi rasta imimika gara matidhapa nyaya yenyu maziya izvo kuti pachigwanyika patani senda hamega musikaonere kudhariana ikoko. Okay, so the thing here is ndine ka project kandiri kuita ka and then ndiri kudawo ka munhu ane SRB yakasimba chaiyo ka meaning kuti ndiri kuda munhu ane strong rural background. Then poita one person ane ghetto information ka vondibatsira nemaise 2 andinawo. Then mumwe nemumwe wenyu ka ndichamupa $30 yake, which means imimi sekuru washombole ka mondibatsira neise yekugeto. Then imimi sekuru baba washombole mondibatsira neiyi yekuruzevhai. Yes sire, you have come to the baddest place me brother. Me I go help you with your thing. Ahoy iwewe mbomira kupuita wazwaka. Okay, hinde itizwerege bvunza. Okay, saka hanzi panapa chii chingaitwa kuti tipedze uroi mumarural areas emuZimbabwe munomu. I need you ka kuti mu-outline zvese zvamunoziva kane zvenyaya iyi. Izvozvo chete manduwe tetekere ndikunyepei izvo zvinoitaka wari vanosandisa vanhu fani vanojairira ini gore rakapera ipo ndaenda kumusha uko ndakadzika kumusha pai ndakatoti ndaburuka pamasenda pai zvakanaka usiku kwakufamba ndichienda kuumba nyanhungo kutanga ndakatopinda zvakanaka fani kwakunoti pana njangiri ndakatopfura zvakanaka fani ndichinoti pana kawere manduwe ndakaona mukadzi angadibe kupfeka ba kwakuya achida kundifenya. Munoziva manduwe ndakamupunzumura bhutsu pauma apa ndakabva ndafumira kukiriniki kotarisa munhu anenge achihwara nomusoro ndobva ndaziva kuti ndiye ndada kumupamidza pokare. Okay, so your point is ndundora kuti wakaona muroyo usiku musha mupunzumure anoreka bakani kuro yako imwe nzira indofunga kuti yakanakisa fanika ndekuti wakaona muroyo aribe kusimira ba mugwididzire handi anenge ari wechikadzi aribe kupfeka ba mugwise pasi wobva watodini naye badabu nganyupuri anozvireka zviye Okay. Aiwa ndiri kurekodha hangu nefoni yangu ndozonyatsogarira pasi ka because ndikazonyatsomastretcha maessays acho ka aiwa I will be fine like that. Kowe pageto wacho uri kuti chiko nerege mani tibvunzei timakupakurirai uchenjeri nayo mana. Okay, they said in urban areas there is a problem of robberies and vanhu vari kupondwa zvisingaite kuma high density areas kwenyu kunoko. Obvious ka kwedu kuna Southampton ukoko aiwa hatina problem yakadaro. Saka imimi ndimi mungatoziva hanzi topedza say these kind of criminal activities mumageto. Malaita ya king man ngatingoti mbavha yese inenge yabatwa ka takanodambura maoko nemakumbo aziya tikabata mbavha marias ngatifekedze time uro toribatiza then tongopisa munhu wedu takaenda. And then ndiri kufunga futi kuti mbavha dzichiita basa rokugara vanhu dzichiponda dziya padzinobhera nebhabhilani waiziya takanoenda nerweseri takanodzibvisira bheu then yakangosvika kurekesheni takanoibhena nemoto takanoiuraya. Kunzwa mfana wangu. Aiwa nice. Okay sekuru osho. Thanks wena. Chiregedza kandibva ndangoita transfer yemari dzacho kufoni kwababa venyu. Rasta handidzine nemari dzemufoni mevanhu inini vanhu esa ndakamitira madhira aka vanotongoti oka ndiwe keshi donhamunenga rege mani. Okay sekuru. But ndaona ndarova project kudarika vanhu vese. Inini
chiregedzai ndimhanyika. But why musingabatsirike vanhu imimi? Kodai manga musingazive madima atauraka? Kana muine nzara yemarika, ndongokubatsirewo zvangu. Next time toyamurana sei manje kana zvakudai so? Haiwe shaiwe, dzimwe hanga dzinotisa kudaro waiziya. Vakaida kuti mari chienda chati chizoti tikuinidha mujeni munomu. Zvimwe zvacho onerawo regewo. Uri munhu mukuru wani. Vazukuru vedu mungoswera muchingobanda patakakutarisai, isu tichivabikira kunoko. Zvimwe zvacho zivirawo iwewe sha. Izvo tatete zvozvo mandiwe ndizvozvo. Kana zvakubhoya tibanzureka muzvindopera. Enda utsvaka mwana wokushandisa kwete nini mwana wangu uyu. Shotiro ikweyo. Zvayarambira mudenga ndabata shaya. Muri yangu noipe zvandakarima mashanga. Ukubasa rakapera kuye kwandaishanda. Ndakaba zvipikiri ndikanzifamba. Makore masere ndichishanda ndakangobva ndichifamba. Kana zano ndarishaya hazvisi kufamba.